Right. Mira mzee. Ndino drive. Ayo. Kuchiko. Agarani mana maswali ya sense. Ayo agarani mana maswali. Kuna makaya yiko. Anochema. Achicheme yiko. Iwo shamari ona une mwana mcheche. No, une mwana mcheche shamari pana pokuti iwo unga drive ndakagara. Aiwa, ndine class 4, ndine class 2 here. Zvakasiyana zvibasa. Aiwa arokona nini manje. Aiwa, garani mwana. Garani mana maswiro. Iwe garani. Aroneza nini manje. Iwe zvine basa riko. Drive ona makiacho ndinawo. Takato. Tsokera maswiro. Scusa. Aiwa, garani mwana kuma. Ndakuzokurwa manje garani mana wako. Garani mana maswiro. Nai. Andina ndindaoga ndosala ni munhu wangu. Munhu wakupa singa. Saka ndoenda ndika ndikumba kana mama wako. Kupa singa ndobata mwana wake. Saka ndo ndine kumbona mama wako. Iwo ndo ndigara maswiro choka ndine mana mcheche choka ndine. Iwo chi drive ndakagara ni mana. Saka mama ndo wati kuti. Amen. Ya, ni mwana chanetsa. Apa kaipo?